disrespect zvakadaro sha. Nei baby, waida kuti ndiite seiko pamberi pevanhu? Zvaizomakisa kanai. Sha, ungasiye munhu achindiudza zvihope zvake zvekupenga izvozvozvo. Usingataure kana anything. Hauna kana mapia ekupa vanhu, kana pisode yekuti vasadzoke futi pasowe redu. Kumhanya sandiko kusvika kane baby. Don't worry, nyaya yake ndinaye ndakamisira mufiriji. Ndomubata hangu. Rugare kune vanotenda. Amen. Jesu ndiye chete anonamatwa pasi peino nyika. Haleluya. Amen. Isu mapostora hatinamate nevarungu. Mapostora, varungu vakauraya murumbwana waMwari, saka isusu hatinamate navo. Pakaita murungu anoda kubatwa maoko pamusoro, tomubata nekuseri kweruoko. Ndikubate muromo ipapo madzibaba. Yamakuita apa rwayorusa raganda kauru. Hamuzvioni here kuti ndo inonzi reye musiki chayo iyi? Madzibaba garwe, pano hatisi kuita zvekutengesa nyama yemakarwe ekwamuchina. Chekutanga hainzi reye music, inonzi reye sizimu. Chechipiri ini ndinotaura zvinotaurwa nemudzimu unoera. Haleluya mapostori. Ngatisanyenamei sematohwe vanhu vashe. Handika, isu hatinamate nevarungu nekuti vakauraya Jesu, mwanakomana waMwari. Vanhu vashe, maichiziva here kuti imhemherero pamberi paGabhurieri kuchengeta imbwa? Munhu washe mandibvira kudhara. Takaunyarara. Zvichiri zvaMwari here izvi? Baba miraika nditsanangure. Rangarirai kuti ini ndinoona nemaziso emweya. Handika, zivai kuti imbwa haitenderwe kuti igare pamba pemupostora chaiye akaperera. Kana wada kuchengeta imbwa, mweya unoti chibva waipfekedza zvese, hembe nebhutsu woipa bhedhuru sevamwe vana vose. Mapostora, ngatisatadzire Mwari varume. Kudenga kune gehena remoto uku. Varume gomba raunokandwa kana waive mutadzi rakadzika zvekuti ukakandwa kunobikwa tii, kugobikwa mbambaira, bhinzi dzigoibva, uchingodonha chete. Kana vari madzibaba garwe, vanenge variko nemiswe yavo yemakarwe, vachidzika vari mumugomba revatadzi. Madzibaba ndauyawo nhasi, asi shoko ramaparidza randibata-bata ndakuda hangu kutendeuka. Zvidikidiki izvo, amai. Munondiona kana zambara rapera, chikudirei magate ekutendeuka. Amai, ndaona mafarira shoko ratenga tichiparidza pano pasowe raGabhurieri. Iyemeni iyoyo munhu washe. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa parinoda 50 magate. 50 magate. 60 zvikaramba 70. Ndotenda nekuimba kunodakara ishe wangu. Amai, ndaona ngirozi dzapembera nekuva kwenyu pano. Asi ndanzwa denga riri kunditi muimba mamuri kurarama muri mune tudhoma 2 tunonzi musoro pangu nekamwe kanonzi jecha twakasiwa naambuya vakabereka ambuya vaambuya venyu. Zvino makanorara kumba kwenyu nhasi, twatoziva kare kuti mauya kuno tinokurovai mukafa. Saka ndodii nhai munhu washe, ndorarepi? Musatya amai, hondo iyi tinofanira kurara tichinamata nhasi usiku hwese. Saka toenda kumba kwangu torara tichibata munamato rinova basa rashe.